ndazorara kudubuka nebheti bhurugwa bharo apa ndakapfeka pijama nandazorega ndipfeke pijama mukati ndana kubora bhurugwa iri raoborwa nani ndadona pabhedha ndakarara tachaya usade kundiitira usiku zvokeyo tashaya kamaatokimuta michitoti ena kutengera shuga handichakunzwisisa tashaya kune zvawakutoita wakutopoya iwewe Jesu mabharukira ari kuita mabhurugwa ako aka hazvichanzwisisika makangwanda kutengera akusvika 4 uchingobvarura mabhurugwa afo mashoma dai mati 10 udza ari kubvarura bhurugwa ndiani tinoreba inini ndadona gogo magara makapfumika muchareba kupi muchareba kupi zvino inini ndoita basa rekukumari icho ndonokutsvagira mabhurugwa aunongobva ndiani kwari kukubvarura bhurugwa iwe ndiani ndadone kudona richidona rabvarukire apa randi kubvarukira pamwe Foto tashayaka sada kuita zvinhu zvisiri zvesera rako iwe kana kakura kare munetsa kugarira pfungwa ngemunhu aisa chidhina musoro dai chite izvozvo